Come on.
praise and worship maita zvenyu ungaenda heni kunzvimbo dzenyu ndinangoti takamira kudaro tingorumbidza Mwari tingomufarira mangwanani ano tingomuadonesa kuti ndiye Ishe wamadzishe mangwanani ano muzita rake Jesu. Haleluya! Muzita rake Jesu. Haleluya! Tingatora heni nzvimbo dzedu muruoko rwaMwari. Mangwanani ano mangwanani akanaka ataitirwa nyasha dzekuuya kuimba yaMwari. Amen. Ndinangoti tisvike patinokwazisana mangwanani ano tingofarira vana vedu veSunday school vari pakati pedu muzita raJesu. Haleluya! Sunday school. Haleluya! Tifarire zvekare vana vedu mateenagers nemayouth vauya kuzonamata muzita raJesu. Haleluya! Zvekare tichingamidze vana baba vari mukati meimba yaMwari tivafarire vana baba muzita raJesu. Haleluya! Zvekare tinokufarira vatungamiriri vese nemapoka avo akasiyana-siyana maleaders ese inzwai kugamuchirwa mukati meimba yaMwari. Pamaleaders ipapo ndinoda kufarira zvekare boka remadzimai vane musangano uno watiri kudai kushumirwa ladies board inzwai kugamuchirwa muzita raJesu. Haleluya! Tifarire zvekare church board vari pakati pedu vakatipawo mukana wekuti tinge tine revival yemadzimai ladies board. Tinoda kuti tingofarirawo baba venzvimbo ino mangwanani ano vari pakati pedu vatiri kudai zvekare kufarira muzuva ranhasi nebirthday ravo ndichiti happy birthday baba muzita raJesu. Haleluya! Tinotenda nyasha dzemakore ari kuramba achiwanda. Amen. Mangwanani ano ndine maministries andinawo mashoma ndichangodana vanhu 4 vandinavo ndinoda kuti vauye nekukurumidza zvekare munoti gaga nekuti nguva yedu iri kufamba. Ndichatanga kudaidza mai baba vanoda kutenda vachipedza gogonika vane testimony. Gogonika vachipedza sister Penelope vane testimony. Topedzisirwa nababa Chikasha vane testimony. Mai baba tivafarire vachiuya. Tenda nerudo makandiratidza pakashaika baba vangu. Ndinoda kutenda baba zvakanyanya namama. Ndinotenda kuti makafamba neni rwendo rwakakura. Pamwana wangu wokupedzisira ndichimubereka kusana kusvika iko zvino ane 10 years. Zvakawanda zvamakandiitira kusvika baba vachizomushaya vachizovaratidzika kumusha. Handigoni mazuva angu angori kukudzira kugamuchira rudo rwenyu rwamunotiitira. Ndinozoda kutenda kuvakuru vechechi vakaita henyu vadikani. Ndinotenda nerudo rwenyu sebhuku yandinopindira ndinonzwa kuninipiswa zvakanyanya nerudo rwenyu. Mwari wekudenga eyaramba muchikuitirawo nyasha musazviitira kwandiri bedzi asi nevanotendera. Ndinotenda hama. Ndipfumirewo kukwazisa vabereki
testimony yangu yakarevesa asi ndichaiti gaga. Ndofunga ndakapupura vabereki vasipo ndikakusiyai mune havi. Pane vachiri kuyeuka. Ndakakusiyai mune havi ndichiti pane kapepa kakabuda. Ndopandakapedzera zvikanzi nguva yangu yakwana. Saka ndinongoda kuzadzisa kuti pepa randaitaura kuti rizobuda rakabva mumaoko mevabereki vangu. Ndakange ndatambura kuti tizviite kuti ndione mugove wemurume wavo. Anhika vakaenda vari 4 years vari pasi, asi pfuma zhinji yakaparadzwa. Patakasara takabata ipapo ndakasvika pekuzvibvunza kuti Mwari ndoita sei nepasara. Ndobva ndambosutsikidza makore 2 ndichingobatsira kumusha ukoko kusvikira ndakanzwa mumwe musi mutungamiri vachitaura kune vamwe vari kutora nyasha dzemuno vachidziisa kunze. Ndikati baba ndinikukurwa. Ndobva ndaita meeting namutungamiri. Baba ndine zvandinoda kubvunza kwamuri. Wakasununguka mwana wako kutaura. Pane zvandiri kuda kuita kumusha uko. Saka ndati handingazviite nesimba rangu, ndiri kuda simba renyu. Vakandibvunza kuti uri kudei iwewe zvauri kuda kuita. Ndikavatsanangurira. Vakati zvakanaka, ndichataura iswi. Zvedu vakataura iswi. Asi ndichidzoka futi kwavari ndichiti baba loya wandiri kudhila nayo ane chitsotsi. Vakati don't worry mwanangu, ndichataura iswi. Vataura iswi kudaro ndakaona rudo rwababa naamai. Ndaiti ndikabva muno mama vakamira koko mapepa apapi, matsamba apapi, koko zviri kufamba sei. Kusvikira ndakaona ruoko rwaMwari. Mwari vakanditendera kuti ndibate Silveira iyoyo kubudikidza nenyasha dziri pana baba naamai. Zvazoita sekutsanangura kwandakaita kuti ndakarwara kusvikira ndafonera mama vakati aiwa ngatinamate tinokunda. Ndakavamutsa katatu vachindinamatira kusvikira vati chirarai nokuchekai 6 dzakachaya. Ndakange ndabatwa nehope semunhu manje ndarara ndichirwara kusvikira mama vakaisa meseji nekufona. Ndozotarisa foni mama vafona asi mune meseji yabva muna loya. Ndotarisa ndobva ndangofowadhira kuna mama vachibva vafona. Gogo ngatirumbidze Mwari. Ndo zvanga zvichikurwarisa izvi. Mamune hondo yamanga muchirwa nayo. Saka ndinongoda kutenda baba naamai kunditungamirira pamakaita. Uye Silveira yacho yazouya pakaita spirit of confusion yakataurwa nezuro. Vana vangu vakuti mukanoitora muchaseterwa. Vachangoziva kuti ndege yakwira ari kudzokera musi wakati amusvike nemari kuno. Kosiko muchikanganisa faith yangu tiri kutokutaurirai. Gamba Satani anga atopfeka zarura misuwo yake. Uye akati ndine business account ngaipinde mangu. Uye akati ndine business account ngaipinde mangu. Inene business account izvi zvabva kuna baba Chirichi namai Chirichi. Ndigopisa chegumi changu amaranzi. Zvakandirambira. Ndikati kwete ndichadzokera kuvabereki vangu. Ndadzokera kuvabereki vangu. Mama vakati don't worry gogo, baba vachakurongerai. Pachiri pane vachanouya nayo Silveira iyo. Zvakaita zvikaita kusvikira ndakaita meeting nababa naamai. Vakati hapana chakaipa mwanangu, tine rwendo rwekuenda kumusha, tichanouya nepasuro yako. Takagara ndikarongerawo vabereki vangu. Ndirongoda kukumbira regerero ipapo. Ndakafunga kuti zvandaita meeting nababa naamai ndatogadzirisa zvinhu zvangu zvanaka. Ndiri kutotaurira baba kuti munozodai. Kusvikira ndakachitozofonerwa namama. Gogo baba vari kuti zvakati. Ndikati mama ndakaronga kare mumba menyu. Mauya neSilveira iyoyo achiri mayusa kudaro ndibvisirewo chegumi mimba yaMwari. Mobvisa mbeu dzenyu baba yenyu amai yenyu ari mayusa kudaro. Mozowa chii
chinja mozondibvisirawo ruoko rwuya rwandakasumudza ruchinzi murudiwa pledge yasara pimbikai mundipfimbikire. Saka ndo testimony yandiri kupa kuti ndakakusiya inini hati zvako zvakaita hatitenda kune kuroita zvako zvinoita zvako zvakatoita. Ndarangarira ndichitaura namai Masuku ndikati ini ndichafaita. Vakati koko faitai zviite zvenyu zviite. Aithingi pane gore mena muchiri kurangarira namai Masuku mandisiya kubhazi ndiri kupira taxi mukati faitai koko. Nhasi ndiri kukuudzai kuti ndafaita zvangu zvaita. Asi iro vaidezvimutaura kana gore rakodemo mvura inenge yakuda kudii kunaya. Zvino yanaya yakawisa muti uya wakawira kuna gogonika. Ndo testimony yangu yekupedzisira ndinongoda kutenda isho namama mune nhauya makabata nezuro makatuma naMwari kuti muadrese situation yangu. Ndakati wamuchitaura kuti kune mwana anonzi Janet akabatirwa focha ndokudeketerwa pakataurwa zvakadii. Ndine mwana anonzi Janet ari kuLondon kuti ndizive kuti ari kuitei kuLondon, ari kubatei, chii chaizvo chiri kuitika muupenyu hwake zvaakuda nyasha. Asi makaadresi dambudziko remwana iyeye mukati ngatinamatirei vana. Ndiri kuona pane spirit of confusion. Ndani singachataudzana nevana vangu nenyaya yekuti business account aiwaka handina kupusa. Ndakadzidziswa kungwara nababa ndangu. Zvinongoenda sei muno macho hauzikanwi. Anozikanwa ndini mwana wavo vanhu vairafa. Saka ndakatoona kuti baba vakutaura nini. Ndakazoti taakusiyiwa nemotikari ndakaona pane motikari baba pangu mainisodzi leja wangu akati maitavaedzi apa. Ndikati vai handiti kutaurwa shoko asi namatira vana vako spirit of confusion vauya kumari. Ndakati ndichipinda mumba umu ndakangopinda ndichiti kune nyasha dzinochemedza baba kune nyasha. Ndakaimba ndichivahaka vese ndikati regai ndipupure zvataurwa muchechi. Ndikapupura zvandatsanangudza. Saka vanhu vaMwari ngatizvitorei serious, ngatizvitorei nesimba chaizvo. Hakuna chinowira pasi. Igore redu rekuti tiende mberi. Baba ndinokutendai netimu yedu yamakatipai aiwa zvangu zvaita ende ndafarira pekuti matiwedzerwa zvawakabata zvairiyana ndakabata baba kudazvakuona. Amen. Amen. Sitana kunonzi senza Penelope esinachishu. Amen. Ndinobva kuhwange. Saka shona inotitimidzei ikandinetsa ndopinda kuzungu. Amen. Ndasungirira kutenda Mwari wangu ndongoti gaga. Amen. Ndotenda Mwari wangu ndokuunza kwakandiunza muchechi muno. Amen. Mama natete ndokutenda izvi singaiti. Amen. Pandaona mukana uya kuzotaura sorry ndovhara. Pandaona mukana uzotaura ndakauya muchechi muno ndiri murwere. Zvakawanda zvochinja muchechi muno. Asi testimony yandasimukira iri 1 ndongoiti gaga. Ndoda kutenda Mwari wangu. Ndine vana vehanzadzi yangu vandinochengeta vari 2. Baba vavo vapenyu asi akaramba vana vake zvokuti ukataura naye nevana vake moita zvekurwa zvisingaiti. Saka ndikati vana avo vanochengeta hakuna vana vanotambura ndiri mupenyu. Saka pana zvakamboitika mamanzi adarika ndikatadza kubhadhara school fees yevana. School fees yevana yakakwira ichingokwira because vari 2 and kune mari yebhasi yakakwira ikasvika pa$500 US. Amen. Asi ndakaramba kugoka nditi school fees ikukwira ndikati itai payment plan school fees ichabhadhara. Vakati chiregedza vana baba vavo varipo ndikati haiwa ndakati vana school fees ichabhadhara. Mwari wandonamata ndichaita plan avachadiitira plan school fees ichabhadhara. Amen. Saka zvakaitika Saturday salary yangu yakati yapinda ndiri kubasa. Ndatora foni yangu ngaenda ngamira
ndikabhadhara renti yangu ndikasvika pakubhadhara chegumi. Ndasvika pakubhadhara chegumi, Satani akada kundibira nyasha dzangu. Ndikati ndikubhadhara sei chegumi, vana school fees vane chikwereti, uku kune munhu ari kuda zvinhu. Dai ndatora mari iyi ndaisipina ndobhadhara school fees. Asi ndoda kutenda Mwari nekuti havana kundisiya ndichipirwa nyasha dzangu naSatani. Ndakungokurumidza kufunga kuti no, ndakasimuka ndega ndichibva kumabhenji ndichienda mberi kunonamatira kuti ndoda kuita faithful pachegumi changu. Saka ngandingoita faithful. Mwari makati kumwe anotendeka mumba menyu munomuzadzisira. Saka chiitai kuda kwenyu. That spoken word yakataurwa inogara ichitaurwa namufundisi ngaishande pachegumi ichi, because mari iyi ndikaisipina iyi mari ine zita iyi kuti ndeyechegumi. Saka ndinenge ndadya mari yechegumi. Saka ndakubhadhara mari yangu, ndikatora mari yangu ndikatransfer. That was Saturday. Ndatransfera semari yangu neSaturday. NeTuesday kuchikoro chevana hanzi kwanga kuine madhona yakamboenda kuchikoro 2 weeks back. Vakasvika kuvana vakanzi nyoresai mazita vana vasi vane chikwereti, because pachikoro pacho pari kutomuedza vakatotswa ganzi sheriff iri kufamba ichitorera vanhu zvinhu kuti vana vabhadhara school fees nokuti vakakwidza school fees zvisingaiti. Saka pavakanyoresa wangu angasipo day neTuesday manje vachiuya kuzobhadharirwa kunzi vana vauye nevabereki nemabirth certificate. Wangu akatumwa naticha kune imwe klasi kuti chienda nokuti akatumwei. Pakudzoka kakawana mumwe anga ari pavanhu vanga vachinyoresa vana vachiti hanzi ndakasvika ndikati sei handina kuwana opportunity yekunyoresa zita rangu, asi ndawana opportunity yekutaura neni. Ndokumbira mundibetsere nomubhadharira school fees because tete vangu vaumira ndo vanotitira zvese. Vakabvunza kuti tete vako vari kupi, hanzi tikasanangura. To cut the story short, saka vakati vaita zvakaitikwa ipapo, ukauya vamwe ngirodzi dzaSatani dzikada kudistracta kuti hayo mwana uyu haana kubhadharirwa school fees. Bamukuru vemwana uyu vane business, tete vemwana uyu vanoswera vachiadvertisa zvinhu, mwana uyu haabhadharirwa school fees. Munhu akati mwana uyu ati haana kuwana opportunity yekunyoresa, asi awana opportunity yekutaura neni. Saka mari iripo tobhadhara, kana ashota ndobvisa yangu. Saka vanzi alright, izvozvi kurikudikana parent yako nebhethi yako, saka tokubetsera sei? Kakabva kangwara vakati nhamba dzagogo ndodziziva, ndipe ichi foni ndifoni. Baba vakatora foni vakamupa akafonera gogo. Mweya mutsvene wakafambawo futi kumusha. Tese tozati vanhu vakuru vanogeza manheru, makuseni ngekuita basa. Musi uyo gogo vakageza makuseni. Saka vachipedza kugeza mwana akadini achifona gogo achiti ndinopedza kugeza. Saka mhira ndoite sei nditore bheti rangu ndimhanye ndiende kumashopu. Togara padhuze neDusty Road. Saka gogo vakachiti vachitora bheti vachiti mhira ndiende kumashopu, kwanga kuchidarika mota yanga ichidarika ichienda kwaichienda, haina kuzogara kwayakaenda, ikakurumidza ikadzoka. Nina wangu mukomana akamhanya akaimisa akati tiri kuda kubvunza kuti muri kuenda kusaidi rekubhulawayo kana kuti kusaidi rekuhwanda. Vakati tiri kuenda kusaidi rekubhulawayo. Wai mabvunza kanza aiwa tatichiti muri kuenda kusaidi rekuhwange, ndanchikumbira lift ndikumhanyira kuchikoro. Kanza aiwa sitachienda kusaidi rekubhulawayo, asi kana muchida kumhanyira chikoro tokudini tokuendesai. Saka gogo vakabva vapiwa lift vakaendeswa kupi, vakaendeswa kuchikoro. Vasvika gogo kuchikoro, paprogramu yese yanga ichiitwa, mwana wabhoti wangu akabva aitwa first person kubhadhara, akabhadharirwa mari yese $254 yese school fees yechikwereti yanga yakakwana. Saka ndokutenga mari nedzidziso yamunotipa, ndakutenda nedzidziso yamunotipa nokutikurudzira kubhadhara chegumi. Ndoda kutenda zvisingaiti mama, ungaona zita rangu risingapa chegumi batai muroya. Amen. Mangwana chechi indamira pamberi pano kuda kupa testimony diki ndomwe mavhiki maviri apfuura takanga tamboenda kuZimbabwe kuenda nevana vaiapply mastudy permit to resubmit, asi tapinda muHarare it was almost midnight, takasangana netsaona yatinaudzisa kuti zvakafamba sei. Ndandiri inini nemabodyguards amu maviri matwidza nebodyguard diki Dion paSunday school. Takakwana takadaro tiri motikari, takusvika paRuthmans
I don't really know what really happened. Asi motikari takapinda paroundabout paper reference. Takuti tapinda Malari, right? Tatabotora na mai mwana wangu ari kuleta tatufura mashini. Asi takupinda paroundabout, I didn't know what really happened. And motikari motikari wombe. Saka yakaita kunopinda roundabout ndokuchamba mazivhidhe naya. Ichirohwa ma x-ray ndonoroa assign angari kumberi ndobva yakwara kumberi mabonnet maengine mounting ndokudambuka ma-x-ray kumashini ndokudambuka ndokunomira muroti ndobva kazomuka mwananga anga tikati muri mazoitika here vakati hatisunzisa kuti chaitika I don't even know what happened. Motokari yamira zvakanaka ndobva ndatora phone ndobva phone namumada ndati no we had an accident and motokari ndiyo yakwara asi istate atiri right chinhu zvasi motikari zvairova mawindo achiwira panze saka ipapo ndoda kungotenda Mwari baba takataura nababa sandasumuka mukadza vachiti kana uchienda taura nei takataura navo vakati munofamba zvakanaka vakanditumira kuti meseji vati Mwari ngakuchengetedzei ini kutaura chokwadi hatidzizi chi zvakaitika takaona motikari yazomira but I was driving very attentively, everything was fine but takazongoona moti yamira kuti after tajama mota danga diki ngadi yakapiliguka idzo nyaya dzada kuti tende Mwari kuti mungabva paipa munodeclare Mwari vari kupindura zvamunonamatira takudzoka mai vakazotevera on Friday kuHarare vachazona kuko ndobva tazokwira tazodriva back takudzoka on Sunday because vaifaenda pabasa musemanje takumota yakazogadzirwa zvayo vana makanika kuZimbabwe takazomanya kugadzirisa zvataikwanisa kugadzirisa ipapo kutenga ma-x-rays kutenga ma-lights kutenga mabhambas kutenga everything takudzoka murod takudarika chipi toda kuti mukukuonesai kuti wakaipa unenge achidzingirira asi baba vachi tinofambisa zvakanaka tadarika chipi we were moving and we were driving fast because takati tisvike mamako vasoda kubasa mangwana the next day tichidriva kwakaita zvimvura zvidiki asi motikari yanga yakufamba and we were speeding not zvakanyanya asi tichifamba tichidzwa kuti tine mhuri yese iri motikari suddenly takatira kuda kutsika mabreaks pamwe pakaita pakeve I tell you Mwari vakabata ipapo motikari yakaita U10 the same road ikatarisa wairi kubva chakagona kuitika mukadzi wamangosedzera kuti Jesu and motikari yamira yakatarisa wairi kubva right vanoti bvamuka vakati what happened then ndoteka kuti I don't know then we had to drive again U10 the same road tichidzokerawo of which haina kuda kutara dai yakaswevha yakaenda kusaidi takanopindiguka saka ndoda kutaura kuti Mwari vanobata baba tokutenda ine madeclarations Mwari vanotungamirira hatidzizivi zvaitika zvaifamba sei asi Mwari vanotungamirira nevese vapamatestimoni tinotenda kubata kwaMwari panguva inoyi ndichakumbira kubvunza tine here vaenzi vatangawo kupinda nesu pano paAFM Roadport Cape Town nhasi. Do we have any visitors who are here for the first time? Can you show me by raising your hands? Kana tinavo vaenzi tikuona maoko ari kusimuka vaenzi tinokugamuchirai tichakumbira kuti muye kuno kumberi maashers vabatsirei vauye kuno kumberi kuti tigovaziva uye vachizviintrodusa tivafarire vaenzi vedu vachiuya ndinogara kuHelder Crane. Ndoda kuti muzvizivisewo zita renyu kwamabva uye kana makopa kuti makopa nani. Ndoda kuti ndizivewo zvekare kuti zvamauya matishanyira zvanhasi here kana kuti mauya kuzopinda nesu zvachose motizivisawo zvekare
kuti makatoona here pamasocial media kana makatoona pasocial media kuti vanhu vese vagogona kukuzivai. Muzita raJesu tichatanga namama vakamira kuno. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndinokotenda Jehovha Mwari handisitoona pemba ino chene ndisangane neni. Ini ndakauya kuzoshanya mukati menyika ino. Ndakauya kumwana wangu kumba kwamai Nhaitai. Ndakaona baba namai vatisvikawo kumba kwemwana wangu kuzozadza nyasha mukati memba iyoyo. Ndinongokutendai kudai mazomufudza nembori yake. Ini ndichadzokera ndisikuya kuzopinda kuno. Ndikudzokera kuZimbabwe ndichiti haleluya, haleluya, haleluya. Naitwa Chikumpeta, ndinokunzva kuokish kucampus school. Ndashanya kuda kupa namai mudziya nechikushanyira ikondenda kurosa. Amen. Haleluya. Naitwa Maishuma na shanyikanda kupa namai mudziya kushanyira. Ndoitwa Maimatavu, tunogara kuFlorida. Ndakokwa naMaiswela, ndichange ndichipinda nenyika. Amen. My name is Molly, and I came with my uncle, Mama Temba. I'm just visiting, and I live in England. Tinokufarirai, tinokugamuchirai mapepa amapiwa ayo. Toda kuti muzofila information yenyu kuti sekretariat yedu vagowana information yenyu. Zvekare pane rimwe bepa ramapiwa neinformation inotaura nezvechechi yedu, rinokuzivisai kuti tiri kubva nekupi, tiri kuenda nekupi, saka munozoriverenga. Amunenge mafilayo kana muchinge mapedza kunyora, munogona kupa maashers kana kuzoisa muoffering basket patinenge tapa offering. Zvekare tichakumbira kuti panopera church service muzoonawo church secretary kumashure kune masofas ecriminal vanzi connecting lounge just for few minutes. Mungowana nguva yekutaura navo vachikubvunza iwo uye ini muchikwanisawo kuvabvunza mubvunzo. Mungatora nenzvimbo dzenyu tichifara muzita raJesu. Amen. Haleluya. Panguva ino ndichakumbira secretary vatimupewo zviziviso zvevhiki rino. Tinotenda regai titende mama nokucheya kwakanaka mangwanani ano uye nevese vakwanisa kuita maaiti mubaya Mwari. Zvidzidzo zvedu zvevhiki rino zvinotevera. Mangwana hatina our normal Monday prayer fasting, asi tichange tinyengetera hedu tiri kudzimba. Mufundisi vachange vari pano musi wechipiri nenguva dza 9 AM kusvika 3 PM. Kune vanoda kuvaona vakasununguka uye vanenge vakabatikana panguva, you can kindly make booking through his office. Regai nditi so inotevera musi Sunday 14 June tine our baptism and dedication day. It's our baptism and dedication day. Saka vese vanoda kubabatidza vana, vanoda kubabatidzwa uye nekudedikitsa vana, makasununguka kunyoresawo kuinformation desk. Regai nditi musi 27 July tichange tine tichihostawo our leaders meeting and our leaders seminar. Vatungamiri vese vekumaseo group uye ladies board men fellowship neyouth ngatigadzirirei chiitiko ichi. Tinodziviswawo zvekare neutungamiri hwecouples musi 26 July. Hanzi tichange tine couples dinner yedu kuBilly G. Hanzi muripo wacho is 260 per person. Hanzi tinosangana ikoko nenguva dza 6 PM. Vana mama vanotidzivisawo kuti musi waAugust 10 August mwedzi unotevera hanzi tichangewo tine ladies outing yedu. Hanzi tichazoziviswa zvizere nekufamba kwenguva. Mapoka anotevera anokumbirawo kuonekwawo mutungamiri wavo panopera service yedu mangwanani ano. Vilipo cell group uye town cell group. Our media team in marketing vanongoramba vachitikurudzirawo hanzi let's like and share zvavanoposta pamasocial media platform avo edu. Hanzi tinowanikwa paFacebook, tinowanikwa paInstagram uyezve
tinowanikwa paTikTok uye nepaYouTube. Ndiri pakuzvikare regainditi hanzi we have noticed with a great concern kuti there is an imposter account yakreatwa yamufundisi. Saka iyi account and it has been sending my friends request kuvanhu vakasiyana-siyana. This is a fake account yakanyorwa kunzi fake. Saka mukazoonawo friend request inobva kuaccount please don't accept. We have also done the necessary steps to report to the administrators and so group. Saka account Facebook yamufundisi ndiyo ine picture yavo iyi uye ndo yakanyorwa pazasapo kunzi Pastor Jirichi. Saka ndangoti tingozvidaidzira muchechi vamwe venyu tatoona kuti the number of friends they are increasing on a daily basis. Payakatanga vhiki yapera yakaisina, nhasi yava ne23 friends vajoina. Tinotenda. Regai ndingoti tienderere nezviziviso zvedu. Vaenzi vese tichakumbira kuonayo panopera kereke. Ngatisangane pakona pakanzi Connecting Lounge. Regai mangwanani anondipedzise zviziviso ndichiti our tithe and offering remains an important part of our commitment to the church and to the Lord. Tiri papo tinokurudzirwa kubhadhara zvipo zvenyu nezveguru zvedu tichishandisawo nzira dzakaiswa pamadziro apo. You can do ma-EFT transfer, ma-ATM deposit. Account yedu ndo yakaiswapo $122335288 kana kuuyawo kuzoswipa kumashure uko kuna sis vane swiping machine uye futi tinokwanisa kuuya nayo tozoipresenta pano paaritari panguva yeoffering. Tinotenda. Regai ndidzosere munguva nekuzara kuna Amen. Panguva inoyi hatina kukwazisa madzimai patakwazisa vamwe vese. Ndatida kuti vese vatange vasvika. Ndoda kuti madzimai epano paAFM Roadport tingosimuka, tingofarira Mwari. Ndoda kuti mama mufundisi vatione kuti tisu mana mama vepaRoadport vane musangano uno weLadies Revival. Ndoda kutenda vana mama vanga vachiuya during the week vachikurudzira mhuri kuti hande tinonamata. Revival inoyi yakaatendwa zvakanyanya kuchitonhora kudaro, asi ndaiona kuti taiuya kuzonamata. Thank you so much madzimai, ndio vana mama vedu ava vepano paAFM Roadport. Tingovafarira nekuvakwazisa mangwanani ano muzita raJesu. Haleluya. Gara henyu pasi vana mama. Tinoda kutenda Mwari. Panguva inoyi hatiri kutora nguva yakanyanya. Ndikuona kuti nguva dzedu dzafamba. Tanga tichiitirwa zvakanaka kubva musi wechitatu tichishumirwa pamusangano uno. Tinavo mama vedu, mama Overseer Charukwa pamwe chete nababa vanga vachitishumira vhiki rese tichiitirwa zvakanaka tichipiwa kudya kwemweya. Nanhasi zvekare mangwanani ano varipo mama kuzotishumira. Panguva inoyi ndoda kuti tingosimuka tivasiyire mukana wese uno kuti vatishumire mangwanani ano. Mama vedu vari kubva kuHarare North Province AFM Mount Pleasant vari pano kuzotishumira mangwanani ano. Gadzirira moyo wako kuti ugamuchire shoko. Gadzirira moyo wako mangwanani ano kuti Mwari vakuvhure nzeve dzemweya kuti shoko pariri kuuya rinangane neupenyu hwako. Mama, torai nguva inoyi mutishumire. Tinotenda nekuvapo kwenyu muzita raJesu. Praise and worship pane chimbo chinonzi anosimudza marombe kubva muguruva. Anosimudza marombe. You can sing for me. Kubva muguruva. Ah.
praise and worship. Zuva ranhasi nderekucelebrata. Haleluya. Zuva ranhasi nderekutenda Mwari. Haleluya. Mangwanana anoregai nditende dare rana baba rakatipa mukana semadzimai epaprayer center. I'm now part of madzimai epaprayer center. Saka tinongotenda vana baba vakatipa mukana wekuti tishumire muzita ramambo Jesu. Haleluya. Madzimai woye. Imbosukai madzimai woye. Madzimai woye. Takazadza chechi ndisi. Tinoda kutenda Mwari naizvozvo. Chechi isina madzimai ainyatsoti dzi. Ainyatsova established. Kuti established kunyatsoti dzi. Kumira kwezvinhu kunyatsoti dzi. Imba isina mai ainyatsomira kuti dzi. Madzimai woye. Mazvita vana mai. Regaiwo nditende baba namai neinvitation yavakatipa kuti tiuyewo pano paroot boards kuve part of what the Lord is doing at this assembly. Takadzidza baba zvakawanda ende ticharamba tichidzidza zvakawanda. Tichapota tichikufonerai tichingoti maizvifambisa sei apa, maita sei apa, maita sei. Toda kungozvitenda mangwanana ano. Ndinoda kutenda kuti chengeta kwamanga muchiita. Tigere zvakanaka. Tiri kudya. Tiri kuitirwa zvese. We are being spoiled. Hallelujah. Isusu we have already prospered. Tatokunda. Tatokundiswa. Nekuti kunotachengetwa sevana. Hallelujah. Tikapuwa airtime. Mr. Jaira muzvitengera airtime. Tajaira muzvitira. Asi we are being spoiled. Tiri kuno. Ndoda kungokutendai baba namai nokutiitira zvakanaka muzita ramambo Jesu. Hallelujah. Regai nditende shamwari yangu. Yakajekera pa-revival. Vakajekera handizi. Ndoda kuvatenda nekujekera ikoko. Vakatibatsira muzita ramambo Jesu. Hallelujah. Mwari vakuitire zvakanaka munhu waMwari. Regai nditende mose vakabuda. Chando chiripo. Asi takabuda. Kuti tizonzwa kutaura kwaMwari. Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Ingoti I love myself. Makaita zvakanaka vanhu vaMwari muzita
akasiyiwa nemamoabhites. Haleluya. Nhasi ndakati ndinoda kutaura pamusoro peprosperity. Haleluya. Nhasi ndinoda kutaura pamusoro peprosperity. And believe in the prophets and you will prosper. Tenda muna mabajiriji ndo prophet wemaino iwo udiri. Ndiri kuda kuti tiverengerwe shoko redu kubva kuna Psalms 23 pavhesi ya 1 to 6. Moverenga Jeremiah 29 vhesi 11. Moverenga 3 John 1 verse 2. Those 3 verses. Kisarema ra David, Jehovah ndiye mfudzi wangu, hapana chandingashayiwa. Anondimatisa pasi pamafuro manyoro, anondisesedza pamvura inozorodza. Anoponesa mweya wangu, anondifambisa panzira dzakarurama nokuda kwezita rake. Kunyange ndikafamba nomupata womumvuri worufu, handingatyi zvakaipa nokuti imi muneni, tsvimbo yenyu nomudonzvo wenyu zvinondinyaradza. Munondigadzirira tafura pamberi pavavengi vangu, munozodza musoro wangu namafuta, mukome wangu unopfachukira. Zvirokwazvo unyoro hwenyu norudo rwenyu zvichanditevera mazuva ose oupenyu hwangu, uye ndichagara mumba maJehovha nokusingaperi. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me to lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. He restores my soul. He leads me in the paths of righteousness for his name's sake. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup runs over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Nokuti ndinoziva urongwa hwandinawo pamusoro penyu, ndizvo zvinotaura Jehovha, urongwa hwokuti mubudirire, kwete kukuitirai zvakaipa, urongwa hwokuti tariro neramangwana rakanaka. For I know the thoughts that I think toward you, says the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you a future and a hope. Mundikani shamwari, ndinonyengetera kuti kuve noutano hwakanaka, uye kuti zvose zvikunakire, kunyange sokufara kwomweya wako. Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health, just as your soul prospers. Thank you, Mwari waropafadza kuverengwa kwezibhurawo mazvita vana mambo. Nhasi vandibata vakati toda kutanga neshona. Handiwanzofarira shona, saka nhasi vandibata vakati vatangi neshona. Tinotenda mangwanani anu. Regai ndingotenda Mwari vanoshamisa. Mwari ava ndiMwari vanogona. NdiMwari vemasimusi. NdiMwari vazere nenyasha. Vanoti ini handisi panyika, asi ndine vanhu vangu vandichaisa panyika, vachafudza vanhu vangu. Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandinoshayiwa. Vachiriji ndivo mufudzi wangu, hapana chandinoshayiwa. Unoshayiwa ibaba varipo, unoshayiwa imai varipo, ndivo mufudzi wako. Uchida usikade nhasi, kana papa ine vanga vanoti ina handisi kuzoswedera, nhasi unoswedera pana baba, nokuti zvako zvese zviri mune mabereki, zvako zvese zviri muna baba. Haleluya. Ndakaonawo chanze kuenda kuIsraeri, takaenda musi wa 10
church. Muchata ine boots are healed. Asita kafamba vachimba that song. Saka yaitira zvakanaka nhasi ndikaremember that day. Patakaenda kuIsrael ndakanyatsoona kuti kukosha kwemufudzi kwakaita sei. Nekuti kune magwenga, kune madesert, haunyatsoona nzvimbo iri green. Kashoma kunyatsaiona asi kana waenda kunorimwa kwacho. But munofudzirwa ndakaona kukosha kunoita mufudzi. Nekuti vanofamba madistance vachitsvaga mafuro manyoro. Hallelujah. Regai nditaura ndichiti revival ino, it's one of the pastors, the green pastors. Hallelujah, pastures. It's the green pastures. Baba vedu vanotsvaga vanhu vanouya kuzoshumira kuti tiwane ma-green pastures, kuti tiwane mafuro manyoro. Taimene assembly yedu yaMtown, it was prospering before we went to UK. Saka assembly vanhu vaitiza muprovince vachiuya paassembly pedu, vanhu vachitiza kumasangano vachiuya kumaassembly kwedu. Ubva vamwe mapasta atanga kukombolera zvikanzi sei vanhu vedu vari kuuya kusangano kwako, sei vanhu vedu vari kutizira kusangano kwako. Zvikanzi namufundisi, I simply grow grass. Yomufudzi Baba Chiriti is just growing grass here. Sheep dzinoda chikafu dziri kuuya kuzodya
mvura. Pataiti takuda kutenga chikafu. Handaive nebasa nazvo kuti uyu munhu ane mari. Inini ndaivonotenga maputa angu ndovatengera drink ndovapa. Iwe manje nekuona kuti uyu mwana uyu ari kufunga pane vamwe. Kune vamwe vanhu vaunotakura mumota uchienda kunhamo. Unovadiriya zvivo. Ivo vogara kubheki kwemota. Handifungi kuti zvinoitika kuno South Africa. Ende handifungi kuti zvinoitika paneni. Iye ogara kubheki kwemota. Wamutakura uchamutengera chikafu. Uchamutengera drink. Varipo here vakadaro. Wakuti munhu anotanga kudhisaida kuti ndikaenda nenhingi ndine expense yekumutengera chikafu. Saka ndodii ndotakura vapi nevapi nevapi. Saka ndaingoti regai nditenge zvidiki. Ndikangodaro ivo vaizonditengera machips. Vaizonditengera chicken. Haleluya. Saka ndiri kuedza kuti hazvina basa kuti vanazvo. Asi paunovaitira chero zvidiki izvozvo unoona baba vachizokuitira zvikuru. Jehovha ndiye mufudzi wavo. Denha Mwari nezvidiki-diki. Denha Mwari
mufudzi wangu hapana chandinoshayiwa. Anondirarisa pamafuromaniwa, anondisesedza pamvura dzinozorodzwa. Haleluya. Iyo tsvimbo iyi haingori tsvimbo yekunoisa mapere chete, itsvimbo yokuti inogona kukorekta iwewe. Handiti pamwe mushoko raMwari kuna Proverbs pane pese pakanzi don't spare the rod of correction. That rod can correct you. Kana wakorektwa namufudzi haikona kutsva. Tiri kunzwana neradikali. Kana wakorektwa namufundisi haikona kurama church. Ndiye mufudzi wako ari kushandisa the spare of correction, the rod of correction. He is not sparing it, but ari kuishandisa kukudzora. Kune makwai anopfuura mamwe. Kune makwai anorunza, but anodzorwa nerodo. Saka ukana mufundisi akudzora, usatsama. Kamwana akarohwa namama, kanotsama, but unoona kadzoka kakabatira pahembe yamama, asi ndiri mama vamuroho. Kari kudai, mama ndova nemasweets, mama ndova nesadza, mama ndova nemukaka. Haleluya. Mufudzi ndiye ane kudya kwako, mufudzi ndiye ane pfuma yako, mufudzi ndiye ane health yako. Muzita ramama Jesu. Haleluya. Mufudzi ndiye anoprotect through prayers. Pane vanoswedera vagobata hembe yamama, pane vanoswedera vagobata hembe yamama, vanoswedera padhuze. Kana mufundisi apinda prayer room anotanga kurimemba vanoswedera padhuze. Handisi kureva kuswedera padhuze nemari, asi kungoswedera padhuze nerudo, kungoswedera padhuze nemufudzi. Those sheep that are around the shepherd, they have protection. Saka mufudzi anokunamatira muzita ramambo Jesu. Haleluya. Jehovha ndiye mufudzi wangu, hakuna chandinoshayiwa. Nhasi mangwanani ano ndoda kuti nditi tenda kumunhu waMwari, tenda kuvaprofita kuti zvako zviite muzita ramambo Jesu. Haleluya. There was a widow. The widow akasiyiwa, mukadzi wemuprofita akasiyiwa, akanga aine vanakomana vairi. Murume wake akafa aine chikwereti. Vamuya vakanga vaine chikwereti vaya vakati takuya kuzotora vana vako. But widow iyi yakafunga ikati kune munhu waMwari anonzi Elisha. Ndobva vaenda kumunhu waMwari zvikanzi haiwa muranda waJehovha, munoziva murume wangu akafa asi anga aine zvikwereti. Haleluya. Elisha
Jesu haana kumutsa, haana kuita connection naMartha. But Martha akadzokera kumba, ndobva Mary auya. Mary paakauya akangosvikotarisana naJesu, pakaita connection yesomething zvakanga zvaitika paperfume. Zvaunoitira munhu waMwari ane connection nazvo. Kana paine chaitika mukati meupenyu hwako, iye Mwari anokuona, iye Mwari anozviratidza nekuti une connection naye. Mary akangokonekta naJesu. Jesu paakaona Mary akachema. Pane connection inoitika. Munoziva panapa mune kamunoiteke kuti ngatikwazisane. Pane mwana unodaiwo zvemutemo haasi kukwazisa. Munhu anokwazisa mamukasei makadi, asi kune vanoita zvemutemo zvomuda. Munhu akafirwa akagara mukoni, vari kuchema zvechokwadi vanonzwika pamunhu nevamwewo yozobata maoko. Haleluya. Jesu akafira connection kuna Mary nekuti vanga vaine ukama. Une ukama naJesu here mangwananani? Une ukama namunhu waMwari here mangwananani? Une ukama naMwari here mangwananani? Zvako zviri muna Mwari, zvako zviri mumunhu waMwari. Tenda kumaprofita, tenda kune munhu waMwari, zvako zviite. Mukadzi uyu akanosvowira patsoka dzemuranda waMwari akati, ndakanga ndati musandinyengedze nekundipa mwana. But Elisha akada kutumira Gehazi. Mukadzi uyu akati, handitendi, mune mamwe maservants, asi ndinotenda kumunhu waMwari. Akati, handisi kuzoenda. Vakaenda vese. Elisha akazoita chest to chest, akaita eye to eye, akaita nose to nose twice. Mwana ndokuzumuka. Haleluya. Mwana amuka, mukadzi uyu akadzoserwa zvake. Masikati ano mangwanani anonona kuti kune zvako zvakafa, kune zvako zvakafa, asi Jehovha varikuda kudzosera zvako. Masikati ano ari kudzosera zvako zvakafa. He is going to restore it. Hallelujah. Hatina kupedzera ipapo. Kune Elisha kwakandiitira zvakanaka. Kune murume anonzi Naamani. Paienda musikana kaimushandira. Akati, dai kuri kwedu kune muprofita wokuti mukaenda kwaari munopona. Naamani ndokuchienza, anyengetedzwa anga asingadi. Aenda ndobva zvanzi anozvinyudza murwipo Jordan. Takapasvika paive nemvura ine tsvina, asi takabhabhatidzwa ipapo. Akaenda ikapakati, kwedu kune nzizi dziri nani than Jordan. But anga asingazive kuti ndokana kupona kwake. Haana kutenda muprofita. Kusvika muranda wakazi wanyengetedza ndokuzozvinyudza. He was made clean. Akadzoserwa upenyu hwake. Ndinoda kuti tenda kumunhu waMwari. Don't doubt the man of God. If you doubt him, hapana zvinouya kwauri. Asi ukatenda kumunhu waMwari, zvako zvinoita, zvako zvinofamba, zvako unobudirira nezita raJesu. Pane vana vavaprofita vakanga vachienda kunotema miti, vaenda kunotema miti. Pane devo vakadonha mumvura, asi vasati vaenda vakati, hatiende tisina munhu waMwari. Ndiri kuparidza here mangwanani? Makaenda kunyararisana. Ndiri kuparidza here mangwanani? Hatiende tisina munhu waMwari. Vakamunyengetedza vakaenda naye. Demo rakawira mvura. Iri demo rari rekwereta futi. Rawira mvura wakwereta. Asi munhu waMwari akarinuru. Zvaingoda the presence of the man of God. Kuti zvimwe zvinhu zviitika. Zvinoda the presence of the man of God. Kuti zvako zviitike. Panoda the presence of the man of God. Kuti zvako ubudirire. Hallelujah. Demo rakawanikwa. And it was restored. Ndiri kuti kune zvako
ari kuzoristowa zvimwe zvinhu zveupenyu hwedu muzita ramambo Jesu. Ari kuzoristowa zvinhu zveupenyu hwedu muzita ramambo Jesu. Ari kuzoristowa zvinhu zveupenyu hwedu. Mukadzi uyu mushure maiti mumana anambotaura akazoudzwa nemunhu waMwari, buda munyika muno umbonogara Samueri nekuti muchaita nzara. Akabuda akadzoka akaona lendi yatorwa. Aona lendi yatorwa akatowana Gehazi achitaura namambo achiti kune mukadzi aiita zvinhu zvakanaka, asi mwana wake akambofa akamutswa nemunhu waMwari. Ari kutaura izvozvo pavanosvika mai avo zvikanzi ndo mai vacho ava nemwanakomana wavo. Saka ari kutaura kudaro. Mukadzi weyo akabva ataura kuti ndiri kukumbirawo lendi yangu nezvinhu zvangu zvandakasiya. Adaro akadzoserwa pfuma yake. Ndiri kuti kudini? Restoration is going to happen in your life. Restoration is going to happen in your life. Restoration is going to happen in your life. Mwari vari kukudzosera zvako zvakatorwa nemadhimoni, zvakatorwa nemweya yetsvina, zviri kudzoserwa nhasi nezita ramambo Jesu. Madhimoni haana simba. Ndakafarira nyaya iri kuna Matthew chapter 16 inonzi masuo eHadesi haangaikunde kereke. Masuo eHadesi haangaikunde kereke. Mwari vakapa makii, nhasi makii unawo. Pasi vamboda kuimatavata ndobva ndavabhainda ndakagarapo ndikati musabate nyaya yangu. Pane makii aburutswa nhasi mukati mekereke ino. Tolok zvose zvakavharwa newakaipa. Masuo eHadesi haangaikunde kereke. Masuo eHadesi haangaikunde. Pane zviri kukinyu. Pane zviri kukinyu. You are going to recover all. David went to inquire to the Lord. Akati Mwari noita sei? Varume vakanga vachema. Hanzi kusvika mazuva avhara. Ukaona murume akuchema, mukadzi atorwa, vana vatorwa, pfuma yatorwa. Varume hanzi vakachema kusvika mazuva avhara. Asi akati I have to go to the Lord and inquire. Nobva anobvunza Mwari zvikanzi pursue, overtake and recover all. Mazikotano nezita raJesu. Pursue your wealth. Pursue vana vako. Pursue mukadzi wako. Recover all. Recover all. Recover all. Tora zvako zvese. Tora zvako zvese through prayer. Pakavharwa nemueni. Makii aripo. Makii aripo. Ayayaya. Ndinofara there is a song yakaimbwa naDhokasi ndinoida zvokuti inoti vhudzi rangu ramira. Inoti vhudzi rangu ramira. Samson akaitwa zvaanoitwa nechifeve akagerwa vhudzi. Vakaungana mubhiridhingi yakadai. Vakati regai tiite pati. Nhasi taibata mhandu yedu. Regai tiite pati. Nhasi taibata mhandu yedu. Maziso haachiripo. But havana kuziva kuti zvikanzi mbomutorai Samsoni auye agetse pamberi pedu ari kuprison. Ndo mistake yavakaita. Paakauya akapinda akakumbira pekungobata mapillars. Hallelujah. Thomas
maziso kudarika